kwakauya shoko Tuesday nambuya wemukomana vachiti manje mwana haana kurara kumba. Saka tese takava mushingiro kutsvaga mwana iyeye, kutsvaga kusvika tazosvika pakuti taimbofungirana kuti mwe akatizirawo pamwe akatiza pamwe akaita sei, asi mwana takazonzwa ripoti ichibva kumapurisa ebudiriro 2 tikazoti sezvo awanikwa so takanzwa kufara, asi taifanirwa kuzonzwa nyaya yekuti akauya akasvika sei kubudiriro 2. Saka mukomana akazouyawo akatirondedzerawo kuti kubudiriro 2 akanga atotorwa nembavha paGenesis. Vachimutora akazoonekwa nevarume vaikwana kuita 4 vakamupushisa mota ane mumwe wake, vachibva vazoti iwo iwe mukomana unenge unogona kupusha maningi. Saka vachimusimudzira mpaka vamundonyera mumota. Ndo marondedzero anga akuita muridzi wenyaya. Akazopepuka ava kuHarare paJoina City, asi mumota musina munhu. Ndo paakazokwanisa kunokinura kuti atize. Paakatiza akabva aenda kuma-street kids ari mustreet achiti vabatsirwa nemapurisa. Saka ma-street kids wo nemapurisa vari kuratidza kuti vanga vasingawirirani nemapurisa. Saka ndo paakazoona kuti mwana uyu achinodyawo kwaidya ma-street kids, ndo paakazoona kuti vakuda kuti vanoitise zveguru. Ndo paakazoona kuti aiwa vakamuti enda kumba kwakwahusi wedu iwewe. Saka akazonanga nenjanji achifungira kuti ari kuenda kuChinhoyi mpaka abudirira pabudiriro 2 police camp. Saka tinofara takazonomutora mapurisa ikoko. Ndakati kunagogo ndakwenda kuGenesis kushopu kwasebo, ubva ndaenda kushopu kwego tapedza takura makreti. Ndakati ndakwenda kumba, ndakuuya ndandobva ndamhanyirwa nemumwe mukomana atambira paGenesis. Ndobva achanzi kwenda kusaidwa kwenda mota, ndobva paya mota yakadzimira pamberi pedu, Subaru yeblack. Bazvanzi nemurume wanga ari mota mezvatibatsire kupusha mota, vatavabatsira. Ndobva ndasimudziwa nemumwe murume mudhaiti. Uyu mumwe wangu hameno takafamba sei, kubva zvanzi hamufanirwa nogona kupusha mota. Kubva ndadhonzewa neanga ari mukati mota muno, ndabva ndarara mota muno. Ndakamuka ndiri mota kuJoina City, mota mwe musina munhu. Ndobva ndakinura madhoo, ndobva ndabuda, ndobva ndatiza mota, ndobva ndaenda kuseri. Ndobva ndaonawo kune vamwe vakomana vangu vakarara, ndobva ndarara navo. Ndobva Tuesday ndakavakumbira kuti ndiratidze kune mapurisa, vakanditi hanzi atite zvemapurisa kunoko. Ndobva ndaenda ndakanodya kwavanodya. Uyu manhere avaida kundiputisa guru, ndobva ndaramba kuputa guru yedu. Ndobva ndaenda, ndobva ndahanzi mangwana mungochenda kumba kwenyu Wednesday. Pandakamuka ndichiti Chinhoyi iri kumadokero rege ndiende. Ndobva ndatanga kufamba, ndobva ndapindawo mune imwe njanji. Ndobva ndakumbira umwe madha kuti ndikumbire kufona. Ndobva vanditi hanzi nongobhipa chete. Ndadzibhipa nhamba dzedu. Uyu ndafamba namama ndakumbira mumwe, ndobva zvanzi handide kundinyeverera. Ndasvika ndabudira budiriro 2 mapurisa. Ndopandakaenda pamapurisa ndakavaudza nyaya yangu. Ndobva mapurisa ndobva ndapa nhamba dzagogo wangu, ndobva vafonera gogo wangu Wednesday. Zvakanzi nagogo vachauya. Ndakazotorwa Thursday kuma 5.